We all know that man does not fall from the heavens like manna. The time of Moses are no longer here. Real business are built through hard work, discipline, sacrifice, and value creation. The day of reckoning is inevitable for those who undermine our economic integrity by engaging in shadowy dealings. It's coming. Let us not mortgage our nation's future for fleeting gain. Vipi kosa tinochiwenga vonzi ndo president vevanhu panguva inoyi sezvamaunza vakunzwa in this audio ramuri kuona kuti vipi kosa anochiwenga vari kuya panguva inoyi vachidismisa zvigananda zvese mafake businessmen vanoonekwa kunzi they're operating from briefcase vasina kana capital inyatsokunzwisisika. Sana pana mashoko anobuda nyuko panguva inoyi ndo subscribe like on the bell icon. BBC inobuda chikomita chiti vipi chiwenga wants individuals who are milking the country dry through corruption amid applauses at the ongoing ZNCC annual conference in Vic Falls. Chiwenga maintained his position against zvigananda ndomasvika kuda panguva ino achinikwa kunzi aiwa vipi kosa anochuka ndo vakatanga neshogwedhi rekuti zvigananda rinoonekwa kunzi vanhu anodescribe sevanhu vai betraya munguva yehondo panguva ino ndo vari kuonekwa kunzi these are also economic sabotages vari kuya panguva ino vachi betraya macitizens vachibetraya our own economy panguva ino vachionekwa kunzi they are gripping matenders vachifeka kuva mabusinessmen vachifeka kuda kuva vane mari and now they want to take power. Vipi kosa nochiwenga vauya panguva ino vachishedzera panguva ino vaonekwa kunzi is about to be sidelined nethese zviganandas vari kuda kumureplaca kuti vakwanise kuchibvuta. Mbudzi dzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Mune comment section medu dzamafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.